Force 99 Mr. President urikudiwa ngeweekend ndaida kuita tsotsi risina tsitsi ndakazoropa vanhu vasivo vachibva vandikidhinepa ndakachiswa nyama yebenzi re ndakachiswa nyama yebenzi re kundichisa nyama yebenzi re kundichisa nyama yebenzi re takapuwa peni tanga takapenda ngebhodhi yetreni dzine tumasiti kunge adhipeni dzicheniwa kuti pfuu kunge papfura peni ndakambozama wekuda kuramba ndikandwa nemaputsa nemapama pandakazopuwa hapa yebenzi ndakarutsa pasina masekonzi ndakachiswa nyama yebenzi re ndakachiswa nyama yebenzi re kundichisa nyama yebenzi re kundichisa nyama yebenzi re ndikati boys rangu ndine urombo ndikati Germany kwasara makumbo tiri kupfuura makumba yamudye makumbo nyangwe ndimi mabvafuti kundimi dzisarurimi makundipa kumbo rakazara zvingaka zvakabayiwa nemagaka ndakachiswa nyama yebenzi re ndakachiswa nyama yebenzi re kundichisa nyama yebenzi re kundichisa nyama yebenzi re takapuwa peni tanga takapenda ngebhodhi yetreni dzine tumasiti kunge adhipeni dzicheniwa kuti pfuu kunge papfura peni ndakambozama wekuda kuramba ndikandwa nemaputsa nemapama pandakazopuwa hapa yebenzi ndakarutsa pasina masekonzi ndakachiswa nyama yebenzi re ndakachiswa nyama yebenzi re kundichisa nyama yebenzi